kunyange vanhu vasiri kunyatsobuda pachena panguva ino with their position aiwa nevision 2030 zvinoratidza kuti vanhu vakajamuka panguva ino. The ruling party ZANU-PF nezviri kuitiwa panguva ino now yeCAP 3, people they are not happy, people they are not comfortable with it. Sarapinda mashoko vanhu panguva ino atinoona kuti even vamajara-jara sokudanyira chiti we must fight the real war against Zviganandas. Panguva ino kunyatsonokwa kunzi this is total state capture. And was subscribe or like on the bell icon. Majara-jara sanoposta the speech asira muri kuona mudanyira chiti we must do it for real liberation war heroes of our country. They reject CAP 3 in its totality. They didn't die so that Idi Mnangagwa can come all the way from Zambia to establish a Mavidi dynasty. They didn't die so that criminals will fly their kids in helicopters in a sea of poverty. Ndoma developments ari kuda panguva ino tiona kuti aiwa vamuna vakajamuka, they are not happy. Kuti panguva ino tiona kuti maheroes they fought the liberation war kuti nyika yeZimbabwe ibudirire, but now tiona kuti we attained independence but still vanhu they are not yet liberated. Tiona kuti only a selected few Zvigananda ndo vanenge vachikwanisa kuflya through the country and kuenda kune dzimwe nyika vari mahelicopters. Panguva ino chinoka kunzi even their kids vanenge vachiuya vachiflash out mari vachitambisa vanhu nezvimwe zvakadaro. Madevelopments ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwana majara-jaros. Panguva ino nyika yeZimbabwe iri kutoda another liberation from Zvigananda. Rangome section medu dzofuro imo kudi pamusoro pechirwere ichi. So subscribe or like on channel on the bell icon.